Matambudziko ari kupanika, mhepo dziri kupanika. Zvinotidzora pamuro kuti tingoita vanhu vakanaka. Izvo zvinotibatsira. Tuya dzatinotonga. Tinotoona tiri kukutonga zvedu but uri tsotsi uri mbavha. Kuramba zvako asi mhosva unoita sei? Unoiziva. Kana takupai basa kuti endai munobata zvinhu kubva kumunhu. Hapana kuita matoksi batai zvinhu. Kana munhu akanyikirwa mukadzi wake nemunhu, haisi nyore kuti unonaka vhurwa kubest. Iri shoko rakarekwa nemukomana werati. Idya patsime rako chairo chairo. Murikuzvinzwa? Idya patsime rako chairo chairo. Idai vakadzi venyu chairo chairo mumba. Murikunyatsonzwisisa? Izvozvo munofanira kuzviziva izvo. Ivo vakadzi ava neproblema. Vamuri kuona kugara zvavo so. It's dangerous, vakaipa. Mafuta akauya mazuva ano yakare yamuri kuzora. Muri kukonzeresa imimi. Idai vakadzi venyu chairo chairo. Mukadzi, hakuna mukadzi akashata. Hakuna murume akashata. Pakusika kwedenga nonyika, Mwari asika zvinhu zvese panyika. Asika zvinhu zvese panyika. Akati ndandasiya panyika chii chakafanana naye, zvikandofanira kusika munhu akafanana naye. Haana kusika munhu mutema, haana kusika munhu mutsvuku, asi akasika munhu akafanana naye. Achireva kuti ndiye anotonga panyika papi? Pano. Nzou yakakura asi inotongwa nochi? Munhu. Saka itai zvakanaka. Zvakafanira unoya mudari munhu mubvudzi riri nyanda nonyanda. Uri chii kweyo? Uri chii? Tikaverenga bva tinofanira kuverwa musoro iwa musoro yakanaka. Kana rakakura uri chikamwa zvakaita zvakanaka, hunhu muridzi wawo. Kuti unofanira kuuya kutamba tennis bhora muno mudari muno. Ndipeke story. Vauri vasabhuti vakakwira kare valaksoni mashari. Saka vakati anofanira kuva nemuzukuru uya uko. Ife tiri mwana wamashari. Unonzi ari? Panashe mashari. Saka tezva kuti usiwe kudambira kuti mashado uyari kuti ayo asiko ruhara rudani. Anostaka ni warwara. Sunga wa kuchekea ni ruhara. Asitaka kuti amwe mwana wake kusha. Amzi panashi. Uyari pakati ati uyo mwana wa raso mashado. Kura kuti mana komana wa baba mutare. Unozvigamuchira sei kupinda pakotisiri yako? Ndatodayidzwa Pindura mubvunzo. Ndinozvigamuchira. Zvatotaura zvisifana kuti uchazvigamuchira. Kana tikakuti saina unosaina. Ndinosaina. Okay. Ndira nyaya. Sanja? Watu mashado. Ndiye nyaya yacho tibve nyaya. Ndiye pfuma. Okay.
Saya shine zaidi. Kama perudai. Akanaika kuondoka basi ndio kwa sababu 68 stroke 05 25 31 ara 68 Alright, nyaya yangu yandakwira mashadwa ndekuti mwana wangu uyu akakanganisa mwana wangu akapa mwana wangu Pamuviri. Mwana akaenda kuchikoro ari kuti form 3. Saka ini semubereki zvaitika izvozvo ndakatora mwana wangu tichida kuti adzokere kuchikoro. Mwana wangu nguva iyo anga 15 years, akatena 16 musi wa 26 July. Saka semubereki ndinoda kuti mwana wangu adzokere kuchikoro, so ndakatora mwana wangu kuti awepo kumba kana asununguka abatsirwa zvafamba zvakanaka odzokera kuchikoro. Ndo tikati muchidimbo ndo nhau yangu yandinayo. Saka pamuruda chii apa kuna ndiri kuda pfuma pamwana wangu. kuda pfuma Chokwadi changa pfuma yamuruda ipfuma yakaita sei? ndiri kuda kuti vabvise mombe nhatu. Vosungira toti tinoda machira njira 18 meters ne$50 pamusoro. 18 meters. Tene mbudzi ne$20 pamusoro. Mbudzi ngani mwechete? Mbiri. Negumbezi roiswa $20. Nerusango 2,000. ari kuti kunjiyano ndiwakazvara pawakazvara ngori pasina 2000 rusango 2000 handitizo ari kuudza mambo zvavo ndafunga ndizvozvo zvakwati mombe nhatu. Mombe nhatu kusungira njira 18 meters zvekutidza mbudzi mbiri ne$20 nenombedzo mbezi ne$20 kutsika nerusango 2,000. wanzwa ngwasha pamusoro ichangamira pamusoro usikombe uyu mwana wemukwasha ichengetwa nambuya vake vakashayirwa zvapera. Zvechokwadi vakakanganisana pakutamba kwavo, tikasvika muchira mumusha tikati semwana akurira pamusha tingana patingamudasira. Zvadaro tanga titoriwo kuti tiweze kubatsirawo muzukuru mwana wehanzvadzi kumamhosva vabereki vemusikana. Tiri pakati pekuda kuti tiedze kubatanidza, tofunga hazvina kupedza mwedzi, handisiwe kana mwedzi wakapera topatakaona ava takapfumira kutanga kuti yaida kuipindura here kana kusaina kuti chikwanisa avatapfuma vasakafika kuti ndozvo ataura ndizvozvo asi vaidzikisirwa tikatwapa mazuva akati pfuma yavo pamusoro ichangamiri pari papfuma inini handigone kupadaira patotoda iye mukwasha wavo ndiye angatodaira nokuti uyu vanga wati zvese ndozvigone tosaina vati zvese ndozvigona tosaina ndinokwanisa kunge ndisina kunzwisisa wangu kana muri dzavo kusaina semuri dzanenge asi wakuramba notoona zvauda kuita kuti hakusi kuti kuramba asi kuti kana iye nokuti uyu muzukuru mwana mukwasha kana abvumirana nazvo saka wakuti tienda kupera fungu here wanga wati ndinogona kuzviita vozvozvatika mashati ava motizaira chidiseni wavo vamabisundosavaalakiso hazari
No. Sorry. Wangoshiti wewe msati mwako mamkarungi. Zvazokushamisa kuona wasamunda uyu. Tisati tauya kuno tanga takaroka kuti tiedze kubatsirawo muzukuru kunobvuma mhosva pana ati zvaro. Ndozvakuenda kuisa kubatsirawo zvatokwana. Aiwa upacha uchataura. Pane ndandikukumbira kuti ndingoti shed right zvashoma. Zvamataura matopedza. Mabvunzira amunoita inini mese pamabvunzira andoita inini makasiyana. Manyatsonzwisisa. Uyu atsanangura mabvunzira aita uri matsanangura right. Ndamubvunza panapa ndikati kufuri nenyaya akati ndogamuchira zvese. Tapedza maapuwa nyaya yekuti imi mapedza kumutaura kuti atezvavada zvakati. Mazvinzoti ndobva ataka muromo kuti isu tatoshandiswa nokuti kunokutanga tangodzi nyaya ngwani haana kuzoenderera mberi nokuita sei nokutaura zvichireva kuti vakomana ana mashande vanga vari muurongwa hwokunopisa zvinoita sei zvodiwa kunzwisa erisensi yake. Saka tinongoti mashange tinongodzoka patsika dzedu dzechivanhu since watonomuziva wataura neni mamboka tino motandogamuchira wakutogamuchira ndaakutaura zvinoreva mutemo uyu munongopisa ari kumwana akabitiswa simuka una makore mangani right kushungurudza vana iwo makore mangani 20 Alright, apa urugara kupiwe? Wakarambiwa? Akandishungurudza. Zvakaita kuti ndizobveko. Asi unomuda zvako? Eko zvinozvandisisina mumwema. Nekuti akandishungurudza zvandisingatokanganwa. Akakuita sei? Iye kufurirwa. Pindura mubvunzo kufurirwa kuna basa ndozvinoita panyika. Ndati akakuita sei? Aigara achingondiudza kuti panapa uri kudai zvandakatoita ndakatopedza pauri ndandisingambokuda ndada kungokushandisa nandakusiya. Asekuru vake vanga vari papo? Asekuru ava vaigara kubhindu rangu vazhinji. Vakatozombouya wikendi yachona chibuda pamupapa. Right, zvakwana. Unga wakagadzirei kuno pamukunga iwavo asevere vako? semwana anga auya musha medu Murako pachivanhu chedu tinobvuma ndakatichida kubatsira kuti anobvuma mhosva yekuti tagamuchira ndosaka nditongo kagadzirei isitsvakirei kuno nembona mari yakaira $100 iri ku panapa pandava ndikanzi pindura mubvunzo iwe iri muhomwe buritsa sapamberi pamama kasika right izwa zvandakutaura nditangire kuverenga zvatanga unyorwa pakutanga ndichidzika ndakupa judgment mombe 3 jira 8 meters mina unoita uchimira jira 8 meters jira 16 meters mari yanzi bari pamusoro $30 handei mombe 3 ndizvo zvadzina kana kutavudza bosi rikandikutaura zvinoreva mombe 3 one yomaswirikeri wazvizisa mbudzi mbiri $20 yemunongedzo $10 handei no $10 kumbezi kana chitaura nyaya makumbezi pana kumbezi kuti ukayanika kuzuva so unoona zuva asi ndoba kumbezi tora 12 kg yekumbezi bosi kuenzana mwana wangu kutoshungurudza wakati asasaizi yake akutosiva murume ipapo mimba inenge ichida murume time inomwana murume ndokupi takaenda parusambo 2000 rusambo hanzi mari 1300 sapera achine chimwe wanzwisisa ndiri kukupa nguva yekuti every quarter yatinositaoni yakuita payment tosangana musi wa18 muzvipatara muchana kusvika wapedza kuora mwana wako preparation moita une chimba yakuchovha yakuno
yabona fast kuchipatara vanoti unofanira kuexercise kuitira kuti padelivery shedi yako isazonetsa fambisa mwana utarisira mazuva ako akafamba zvakadi iwe chibatezvara pasina chako no kutsvagere $10 watongana naatezvara padari kumizewe mashaka I'm waiting for you choppers right yachova nakadi mimba yako kusara September uno September uno vakatenga preparation atina preparation chokera preparation okudi iwe maritora mutemo ukatongana nomukwasha padari abvisani asi watotongana nokuti ndamubvunza akandipindura kuti ndosvikamuchira zvenge zvitowana pamwe saka arikutaura mutora mari yako saka one munguva here kuti kana ukada dhingi riri kumbowanika kubva zvatakapararana nanhasi chinoonsaini zvandaiva anototi akatosangana neni anotopira godza chitara zvaanoda no ano zvandataura kuti ngatachika pakupedzesera ndikuti ni baba wakwacha mapfuma atiti yese mengakwanitana ndichana achibhadhara chinoratidza kuti tizotora kanguva tinopa nguva yakati kuti tichamuona kuti pana 18 anoita zvipi totangira tomupa grace period kusvika nezvavo vabereki vako wapiwa wazvinzwa vanopiwa asi chereka kudzokera paari asi kana mwana asununguka ari pakati pauriwo unofanira kunzwa kuti pano mwana unonzi asikuru wacho inonosaina mashanga ndakamirira chopasi ndodzoka kese kutaura uweramba wakafunga maipako ndisiri mvura yakumwakoezimbura yakumutamu chokuchoku chimira une mako zvakanita vanogadzira chikafu chakanaka mari iyi unotiwadzira kutanga kutenga preparation nokutenga tinguwa zvinhu tora pfuma tachacha kutara kuna baba